Lawrence. Sasa Trimo. Changamire yakwamiri penyu. Tamudare gara zvakanaka. Nyararai. Changamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Ndoda kulipa nemombe 4. Uya nembo dzenyu kutupa nemarendare izvi zvaitwa kutaura izvozvo ndiLorenzi Muni kutaura kuna Trimo Tsatsa. Ndagara pakati penyimbo va. Bata sei ukama hwavo hwekurara wese hwanga hwakamira sei ngatitsanangurire kuti zvakazozvibata sei ukama hwavo hwekurara wese hwakazozvibata sei pamusoro makurukutesa kati makatikuta munomesa matikuta ndakashandisa foni nandakanyika foni yandakadai kushandisa kusvika ndabata vanhu communication ese avaitaura ese pafoni ndaidai zvaibuda pafoni yangu kusvika ndazosipota vanhu vanga vasiya motabhegi yavo kusvika ndazosipota kusvika panzvimbo vanga vari mabatira ndakaita vanhu watosvika vari kurarana here ndatosvika dzadzari pamusoro pemukadzi wangu anonzi Purity kanda wasvika ukatambisa nguva yenani apo makatoba nevanhu mawanikidzo handi ndizvo mweyo Purity mama nenguva yakadii muchitara maererano nekondo izvo zvinokutaurwa unoti chakumbira kutsanangura zvakati rebe kuti muve nekunzwisisa ndotsatitenderedze nyaya kana uchizvieka makawanikidzwa kwete hatina kuvanikidzwa ipapo fana chakutoredza nangoenge zvakanzwisisika ipapo ndinoramba changamira mukadzi uyu tikakuziya kwandakaita basa kwangu andoshandira ndikamubvunza ndikati une murume here akati ina handina murume ndaive naye asi takaparadzana nokuda kwezvikonzero akanditaurira zvikonzero zvacho pabasa pangu ndobva ndipawo foni namba dzake ndobva ndamupawo foni namba dzangu asi ini ndakanga ndine kakura pandiri kakungoti ndogona kunge ndanyeperwa baba ava neumwe mukomana mutsvuku vari muno waiuya wachishanda kumba kwangu ndakaenda kumukomana mutsvuku ari kushora anonzi Machingauta ndikati ndoda munhu ane kunoshanda kupi kumba kwangu zvanzi ndine umwe wangu anova ndo baba ava vanogara panext door apa amai ava vakanga vatsanangura ndo pamba pavanoita sei pavanogara baba ava ndakazvishamisa chinzi baba ava ndo pavanogara papi pamba apa ndikati baba vangagari apa here vasina mukadzi zera ravo iri ndakaramba ndichita tsvagidzo chezvibvo ndakazosvika pakuvabvunza ava vanoti kupfuura ndikati nhai baba mune mukadzi here zvikanzi ini ndine mukadzi nevana vaviri matukudzi ndakavabvunza zvine uchenje zviri pamwe ivo vanokuziva kuti kuzvibvunzira ndaida kuedza kutsvaga kuti zvandataurwa neava kuti ina handina murume ichokwadi here yeti pandaina chinotsvaga baba kuti aiwashanda kuti ndiri umwe wangu panext saka kuzobuda kwavo kupamba ava ndipanga vane bhisho kuti vangangogara vasina mukadzi ndobva ndabva ipapo namba 2 ndakava nekudududza inini kuti ndinenge ndakanyeperwa ndakabva ndaisa mabhureki mukadzi uyu ndopakatanga kundifonera nhasi ndane chokwadi chekuti mukadzi wake here ane murume here kana kuti kwete ndopakatanga kundifonera inini
ndinoda kuti uye kuno, ndinoda kuti uye kuno, ndinoda kuti uye kuno, izwa rekutanga ndikaramba. Ndokufona futi zuva rechipiri ndati uya kuno, ndati uya kuno, ndati uya kuno, audio yakaburitswa dare rese raive parakainzwa achindifona achindiedza kuti uya. Ndikati inini ndiri kutaura, kwaiteizwa ndini nauya ndoda kutaura. Ndikataura ndichasvika kuma5 minutes kuzvo ndiri kutaura, tinogara padhuze nepadhuze, zveshuwa ndakaenda ndasvika paTemaruru. Nzira yedu yokuenda kumba iri padhuze nepamba pavo. Motorbike yangu inini yakanzwikwa yakuuya ndiri munzira yekuenda kumba noti padhuze nepadhuze. Ndobva yapinda futi foni, saka ushinga iri kupfuura ndati uya, ndikataura ndakusiya motorbike papi panapa ndakudimburira netsoka. Tosangana kupi? Uyu ndiye akabvunza mubvunzo uyu. Ndikatonga tosangana vachikanzi chiuya pamusoro pedzimba dzekwaNhengi. Unosvika ndinge ndatomira ndavepo. Zveshuwa ndakafamba ndikadini, ndikasvika mukadzi yanga atomira atovepo. Ndichisvika handisi kuti munonditenderwa kuti ndite action yezvakaitwa nemukadzi. Changa ndokumbira action. Akandibata ruoko urwu rwekuruboshwe. Ndobva tanga kufamba neni achida isu. Zvikanzi panapa panyanya kuita pachena paroti tinoonekwa neine vanhu pakanyanya kutenga light. Handei papi apa nditaure nharo yangu nokuti tinodini tinoonekwa nevanhu. Tichifamba kudaro takaendeswa pane tumwe tumamiti turi padhuze. Ndakamubvunza mubvunzo uyu kuti iwe kuri kundiendesa kupi? Asonga watsvaga kare rekuti zvamuno yakauya uda kundiendesa panzvimbo iyi. Ndakamubvunza mubvunzo iwoyo. Changamiri muzomubvunze mubvunzo moti anobvuma here kana kuti kwete. Ndandatoni kuti kwandiri kuendeswa kupi? Nguva imwe chete iyoyo ndakamubvunza ndikati right ndauya. Chitaura nyaya yako ndauya. Haana chakataura. Taura nyaya yako ndauya. Haana chakataura. Mubvunzo wake una kundibvunza akati wandigirei. Ndikati handina chandinacho. Ndichipedza kutaura mashoko iwayo, murume uyu ndopakabva jamba kubva mumuti akabata tambo. Tiri muzasi memuti iwoyo. Ndobva ndatusungwa maoko tambo zvikanzi ndakubata. Nguva imwe chete iyoyo motorbike ndakanga ndasiya yanga yatoiswa cheni dzegejo yatisungwa nekey. Nguva imwe chete iyoyo handina kuzviramba ipapo pakunzi ndakubata nokuti akandibata zveshuwa ndakamira nemukadzi akachitaura nemukadzi. Nyaya ndobva yaendeswa muvillage. Vanodaidzwa vanhu vanoitika nyaya. Zvikanzi hongu here tsatsatonga wakamira nemunhu. Ndikati zveshuwa ndakamira nemunhu asi munhu abva pai? Abva mumuti. Zvekubva mumuti pane zeta rapiya iwepo wekwedu kuNhengo. Akabvunza zvemibvunzo iyo zvakare. Akava nechokwadi ambonga ari pano zvake. Ndobva ndabva ipapo. Makuseni acho ini ndakabva ndaenda kuna sabhuku. Vanoti sabhuku ndirimbabva muvillage yenyu. Sekubatwa kwandakaitwa seshoko randakaudzwa kunzi ndimbabva. Ndauya ndaendezotsanangura zvakadii zvakaitika. Sabhuku ndakavataurira. Sabhuku ngatisingei ngatiende kunani? Ngatiende kuna Ishe. Ndobva tasinga zvakare nasabhuku ndandaura nayo yangu kuti kunani? Sabhuku musana wari muno. Ndobva tasinga zvakare kuenda kuna Ishe. Ishe dzimoto wari muno zvakare apa. Ndobva taenda ikoko ndini nyakunotaura futi nawo iyoyo. Iwo wakanga wati ngatitaurirane musaendesa nyaya iyi kuna sabhuku kana kuna Ishe. Ndokutsangwa chinhu ngatipedzerane kuno. Uyu mukomana akangoti ndiri kuda mombe 9. Tipa kutaura ndikuti sakaura uri kuti chii ndikafunzwa nepfungwa dzake kuti right. Achitotaura achitose vanhu ndara waita minyama moto kuita tosungwa. Ndara vanozokurekera zvidaro. Kana chindurambira kundirambira. Ndiri kutoda mombe 9. Ndata zvakanaka mombe dzama nditadze kuita sei? Nditadze kugupa. Ndaimupindura kuti arege kundipinza patsaona. Asi uzari nyaya yangu ndipo ndakaendesa kubiri. Ndo zvakaitika Changaniro. Saka nhasi nyaya yangu iri mumaoko asabhuku. Iri mumaoko aishe wakaedza kuigadzirisa wachazotsanangurawo zvikamu zvavo. Ndatenda zvangu Changa. Asi iwewe ukatarisawo uyu anotaura kuti arara ndeve kwenguva yakareba uye zvisingachaverengeki. Wapabatwa ipo atsanangura sekudaro. Tsanango Ishe wangu ipapo inhema. Saka anopenga here. Ishe wangu ipapo indatanda kusangana naye ndochokwadi. Mambo. Ishe ndidzimoto. Mambo ipapo ari kundinyembera ndakurara naye. Achigokurinyembera nei? Ishe Mambo. Inini vanhu vari kundinetsa ndepekuti sei akanondidhonzera kanondisa pasi pemuti pamwe nomurume wangu ndopanga ari mumuti aine tambo. Ndikuti inini handina kumbogara naye kana pari rangu ndakaona. Tinotaura kuti ngaadescribe nhengo yako iyo. Makasununguka Mambo. Makasununguka Mambo. Asi iwewe waiziva kuti
mukadzi uyu kwete ndakamubvunza uyu akati inini handina murume but akasiyana nekuda kwezvikonzero akatondipa chikonzero chacho chekuti murume wangu ini akaita girlfriend amene anzi mene kunzvikunze kunzo ndodzira ini ndiri free chinova chiri ndakaramba ndine doubt yekuti ane ndogona kuti kunyeperwa ndakasvika pakuzomubvunza uya ari kumba kwangu ndikati iwewe une mukadzi here ngei wakakonekta vanhu vairi wausingazivi kukonekta vanhu vaviri vapi uyu wati wanga usingamuzivi kuti ndizive uyu mukomana uyu muchibari kuseri vanhu vakazoziva sei kuti mukadzi wake ndaitobvuraiti tapanzwisisa pandakapfuura neroad ndakatakura matometos angu nerori ndakaona paine vakadzi vaviri mumwe mugiant neuyu saka ini handina kuziva kuti mukadzi wake apa ndeupi uye ane mukadzi here kana kuti kwete zvababawa zvakuda pamba apa ndotsvagiridzo yandaita kuna baba iyo tikati describe mburi yako unoidescribe uyu akasununguka ave mama akasununguka saka angadescribe chiro chaasingazivi here kanewo mambo ngati ndati akadescribe chiro chaasingazivi here nekuti toda kuti tiende kane uchaenda wobuda odescribe wobuda ondoona kuti ndizvo here kana kuti sandizvo mambo ndopamunozobuda nechokwadi ipapo kana chokwadi saka odescribe akasununguka akasununguka mambo tichauya itsatsa tichakanyaya mama utaura kuti taura zvinhu zviri pachena taura zvinhu zvakaitika kusana tatambudze daro unozopatare futi hasha ndizvo kana nemutongo wakuno hauna tsitsi izvozvo nenyaya yekuti urikupoteredza kuti kweza nyaya iri pachena izvozvo chitaura nekuti iwewe kutoenda pasi nepemuti zvaunoda kuti wakaenda pasi pemuti nemukadzi wemunhu wakanga wakuziya nekuti wakanga waita marisechi ekuziya kuti uyu mukadzi wake wozoenda naye pasi pemuti iwewe uchiziva kuti mukadzi wemunhu ipapo chokwadi chakanga uyu haana kunditsananga zveti mukadzi wangu akadai aiwa but unenge watotaura kuti aiwa unozviziva kuti ndakazenge waita marisechi ukaona kuti aiwa mukadzi wake kutsanangura kwaakaita uyu akati mukadzi ndinaye nevana vaviri ndokutsanangura kwakadini kwaakaita pamushava panga paita vakadzi vaviri saka ina handina kuziva kuti saka iweakaita research yako kuti ndakange ndichiona kuti anenge ane murume andito research yako kutaura kuti wakaita saka it means kuti waita research ka unenge waona kuona kuti murume wacho ndeo ichokwadi saka murume wako ana ndeo pakubuda kwakaita baba ava aiwa tinopindura mibvunzo yatirikubvunza mibvunzo research ndovati wakaita zvao pandakazoziva kuti murume wacho ndeuyu ndepandakazobatwa ndopandakazoziva kuti murume wacho saka unongofembere toda kubvunza vangu vavo kuti vanogara kure nekure zvinotosi unogara kure nekure zvakadii ungaini rimwe chete panapa kuti panapa nekuefabhiru pamba peuyu unopaziva herewo handipazivi atovaziva true nekuti wanga atodaidza kumadomasi shamwari yangu ndainekaitozokonzi idaidza umwe wangu kuti aitesi andibatsiri kuti ndemadomasi zvindasingazivi kuti wanga nechiki nechi nemukadzi wake samusi wakafona ndomusi wandakaonatanga kusvagudzana kuti zvinhu zvakafamba sei ndaita kuti ndingoti zvauri kuramba zvese zvokutaura izvi uri kuti here hakuna kudanana nemukadzi wemunhu iwo wakabatwa uinaro zvauri kutaura ako zvese zvokuti wakazodii ukadii uri kuramba here kuti wakabatwa uine mukadzi wemunhu zvishuwa kubatwa ndakabatwa nemukadzi masati nazvotangatamira taakuti adescribe kuti nhengo dzavo yako yakamira sei then tikaona nhengo yako zvirizvo dare inoita sei handizivi kwamuri mama aiwa kati iwo titaurire nekuti haangafemberi
iye haasi kutomboita kainga tadhaura ndinoiziva ende takarara newe kakawanda apa iwe kuti takangomira chete zvichireva kuti hauna kana wakamborara naye handiti sematauro rokuita but anogozoziva sei nhengo yako iye asamborara newe pasina pawakambofugura bhurugwa rako bvisa bhurugwa rako ndopandatsanangura mambo akasiruka kutsanangura inozoona umbo kuti chokwadi kana kuti kwete ndozatuti kana taona chiri chokwadi zvinorevei nekuti toda kuti tiite mhipoka munondipa ini mutongo wamunoda mambo andii zvirokwazvo nyaya iyi yakambouya mumafuri mukomana iwo mutaura nayo kazomuti mukomana mutaura nayo kazomuti avaune mhoshi idinosidinodinoripa tikati ishe madziva taura zvemunoda panyaya vaine mwana chirapa zvenomukadzi wangu ishe vakabatsiridza vakamisikidze nyaya sezvakanakava kunoku mambo wakatitsubhise mhoyi muchirikana muntu akaringodzechi wemunhu tikabvunza nakubatirwe mukadzi akati ano ingaine mundo yeina tikati asiri kukukwambira chikugoni padera redu unoda here mundo imwe chete akati avo nokupasainiwa kana anoti unotibhadhara saka pamazuva ekubhadharana apo ndopakazoti uyu anenge akazoposa nezuva rimwe akazojamba iri kusamati anofana kubhadharana ukati ano inini yangu ngatoendepi mberi ndikopanenge une chitotsi nyaya yakapera iyi uyu kubata usabata tikatore nguva tinoda chokwadi kuti achidescribe kuti nhengo yake yakaita sei yakachecheudzwa here ihombe here iyo Hombe ndeipi yekumwako neyu ndawaine kuti wandoona kuti dzakasiyana kunonzi kuchecheudzwa kunokuziva kunonzi kuchecheudzwa kunokuziva here mangobvumira zvese kuchecheudzwa kunokuziva alright bcause mabvumira zvese kana muchikuziva okay ngonika yakachecheudzwa ndiyo kana yakati kuchecheudzwa kaenda nemunhu yake yakakura haina kuchecheudzwa asi nzunyu yanogara yakavhurika kare saka ndo inonzi nzunyu ndo yake haina kumboswa chiro nini chake saka zvakangofanana ngoti inogara yakavhurika yakatocheudzwa mukubarwa yangozvigadzira egari yasvika pano mamwe ndokumbira umwe kuendawo nawo futi zvakare mamwe ndokumbira umwe kuenda nawo nekuti zvawaona
kamango sezvaari kutaura ari kutoti aiwa hai yakanaka itai kuti ite isusu hatiiti izvozvo izvo saka akutsvaga wamwe waanondotaurira zvekuita saka zvamutaura kuti imhosva yawakaparira kare saka yawakapara haidzokutenga auna kutsvaga wakutenga no pano hapatengeki takubata nemhosva wakarara nemukadzi wemunhu uyo haana paambo mibvunzo yake endanga ari kupindura ipapo noti zvekumbofunga kana kuti zvekuti aite sei ende arura kuti akarara newe kakawanda ende mhosva waiziva kuti mukadzi wemunhu naizvozvo tinoti dare ipai mutongo judgment awabadara chii achakomere nekumutenderedza dare achiita sei achiramba nzvoni yakeyo ndabvise nhato mombe kana 2 pakume wakanyengera mukadzi waneuya kudare kupiningura makumbo evanhu masango umwe vaenyika kamambo tinowirirana nevabva kutaura kutoti mbiri zvinoenda mutemo yaifanira kunge iri imwe chete asi ndokuda kwokutenderedzawo zoita mbiri yechitatu ngedare rekuti mhosva yake yakapara akutanga kuda kutaura uda kutenga madzisha auda kubraiba mazviisa ipapo kuti anga akuda kubraiba madzishe kuti ndiregererei ndokupai mari mundotaure zvisiri saka patori nebribary anobvisa 1 kudare obhadhara mombe 2 dzaanobvisa kune murume wemunhu then makosi ako emari masamoni ako wakabvisa mari 60 nhasi wabvisa 10 kuita 70 budzi mbiri kana $70 right unozvibvisa shendongotombewo handizivi pamwedzi miviri ndambotsvaga kuti ndikwanise kupisa kana asina kubhadhara mushure memwedzi miviri unouya dzenitenda wotora zvinhu zvingawaka pamusure kana ndapinda kuti mwedzi ndandasiku mapamupatsa kuti $70 aiwa une mhosva kaiwe usafunge kuti waita kudzidzira mhuri ye1 wanokuseenzera for that matter uzive kuti une mhosva wodaidza murume uchimusenzerwa uko pari kusenza uko uchienda uchindosvira mukadzi wako ende hauna unosvira kahwana saka iwewo takupa 2 months to pay oziva kuti imhosva kana asina kubhadhara pa2 months uyai so that chief dare riende kundotora hapana chidefault kure kwangu uya dare roenda kundodii ndotora kumba kwako ende dare rikara rakuenda unogara kupi right domborombizi kunoda mari yekundotora kana asina kubhadhara $280 okay right saka woziva kuti imhosva yawakapara haisi nhambetanga rinoda rinogara takataura kuti ngoro inopedza pfuma atendereka ngoro inopedza pfuma yako munhu saka ona kuti wandobhadhara saka bhadhara pane extra charges dzewakomana wechiketo 2 months to pay isinga imweni